Zambia is not moving back. Zvatiri kuona kuti nhau yavari kutaura yekumisa Edgar Lungu, kunyange zvari kutaura achiti ada kuenda kuna the International Magistrate Court panhau yekuti agocontesta zvekare kuma 2026 elections. Tonyatso kuona kuti haana kana vote, haana kana munhu anotombomuda, haana kana munhu anombomufara, just because people they know kuti zviri kuitika Mozambique, Zimbabwe, zvadaitika kuBotswana pamwechete Namibia, kunyazo kuona kuti crisis iyo ingapinda zvekare munyika yeZambia. Sarambira mashoko amudanyirwa panapa, don't subscribe or like on the bell icon. Tipita paendo Joseph Kalembwe anobuda achiposta nyora achiti Lungu wanted a third term in Zambia when we opposed his nonsense and courts rule. We are accused of not being democratic. His friend ED wants a third term in Zimbabwe. You say he is a revolutionary and deserves it. We will never surrender the presidency into the hands of thugs in Zambia. If Lungu was eligible to contest for the Zambian presidency, and then God forbid he won, some of us would be chased out of Zambia and maybe deported to Zaire. Lungu is full of hate. He could even send his thugs to go take my 3 cows to celebrate the end of his political career. Mashoko atona kuti aiwa pamwe chete maprominent activists emunyika yeZambia aiwa they deny vari kuva vachimuramba vachiti aiwa hapamuna kana munhu anombomuda. Vanhu vanomuda aiwa vakomana veRevolutionary Party yemunyika yeZimbabwe vanoziva kuti aiwa vakomana vari tainted, vakomana ivo vari corrupt. They want also to intervene munyika iri kuzikanwa panguva ino yava kuraiza yeZambia. Mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pena comment section menyu mutidze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.